Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano ndapota musakanganiwo kusubscribe nekulaika vhidhiyo rino. Sergeant Abel Masava, mupurisa wepaChabalala Police Station, vakapfurwa nepfuti nezuro madeko ndokufa apo vaida kuzama kugadzirisa kesi yedomestic violence. Maererano nemishumo, zvinonzi Sergeant Masava vakaona varume vashanu vakanga vakapfeka nhumbi dzakasvibira vachipfuura ndokuvamisa vachida kubvunza maIDs avo. Pasina chenjedzo, mumwe wevarume ava akaburitsa pfuti ndokuvapfuura mumusoro ndokutiza. VaMasava vakamhanyiswa kuchipatara United Bulawayo Hospitals, asi vakasvika vatoshaya. Kupondwa kwavo kwakonzera kutya kukuru pamusoro pekukwira kwemhosva dzepfuti muguta reBulawayo, kunyanya kune vezvemutemo. VaMasava, mupurisa wechipiri kuurayiwa muBulawayo mwedzi uno. Musi wa6 March, Detective Cassandra Hove vakapfurwa vakafa kuPumula South nemumwe mupurisa. Kupondwa kwevanhu vachitevedzana uku kwave kuvhundutsa panyaya dzekuchengetedzwa kwemapurisa. Apo ongororo iri kuenderera mberi, the public is demanding justice for Sergeant Masava and greater accountability for crime in the country. Rest in peace, Gambaredu.